but kune vese vasiri kunatsonzwisisa kuti chii chikumbonyanyoitika panyaya iri kunyanyotrenda pasocial media. Ndauya kuti ndikujekeserei nekuti muzive nekunzwisisa zviri kuitika mukati menyaya iyi. Nyaya iyi parunzi pane mumwe mufesi wemuKwamutare asi aizikanwa neudhiraivha GD6 achiita maparties ma1000 point nemabhebhi achidya mari nemabhebhi isingaiti. So achitambawo futi nevanhu vane mari achitenga dzimba zvakaomarara. Saka murume uyu arunzi akanofirwa nemunin'ina wake. Afirwa nemunin'ina wake, vanhu pakunochema munin'ina wake kumusha. Nyaya ikazotangira kuti vanhu vachisvika kumusha nemaziviro avanoita munhu zvavaifanira kunge vachitarisira kunge vachisvika pamusha apa handizvo zvawakazoona. Ndichirevei, shamwari dzemunhu uyu dzakazonobvunza parufu kuti ko iwewe nemadyiro aunoita mari unge mushonga wemusana, ko sei imba yamai vako isina kupfirirwa? Mai vako vari kuti vachiona vari mumba vari kuona panze. Apa imba ndiye huswa, but munhu ari kuzikanwa kuti munhu iye ane mari. Saka shamwari dzemunhu ndo dzakati hakuna zvakadaro. Why iwewe uchidaro mai vako vachirara pasi? So ndo veruzhinji vakanyanyorwadziwa kuti ko mai vanogorara pasi sei iwe uchidya mari nemahure uchitenderedza mari unotozikanwa kuti iwe unotenderedza mari. Saka shamwari dzake dzakazotora matano dzikati aiwa isusu hazvinetse taakupisa imba. Asi kana tapisa imba Jozi watitsverudzako man hayi vanhu unobvise virus Jozi waukasina kuwakaba wapisi womusho una haka shamwariwo iwewe uchavakisira mai wako imba. Asi kana uchinge watadza kuvakisira mai wako imba, tikuivakisa isusu. Kutaura kunoko masaviro ake akasarudza kutosiya pwanya imba midhuri zvese. Barabo Chale visa motor Barabo ma window visa bobo message yasvika na kids na mama misa ma window ese ku bedroom ma windows zvichireva kuti ndivo vakutovakisa imba iyi. Imba yakuvakiswa nemabhururu emukoma akanga afirwa nemunin'ina. Ndo mamiriro akaita nyaya iyi. Saka pakaitika noizi huru chinzi shuwa basa kudya mari nemahure. Imba yamai vako mahure aruna sei kitchen zvinoita here izvi haise plani here dzimba dzakareziroka neplani dzaziwambi nanharefuaka ziroka neplani dzemahara zvezanu ndizo vane jevha motofanira zimonge hazvinaonaka bei hazvinaona kadzifo etinoziva wohose hanzi vanogara vakangandura umawacho hwani vanogara kuzimuni kuita 4 kupfirirwa kutadza kuvavakisiro kana imba imwe chete ine marata. Saka ndokumbomuone full video zvichaitika nemaactions ese zvaiitika pachiita ichozvo. Please don't forget to subscribe our YouTube channel
ticharamba tichikupai maupdates enyaya dziri kuitika mukati menyika ino yeZimbabwe. Uyezve ndichakuratidzai futi imba iyi kana ichinge yapera kuvakwa, asi imba iyi haisi kuvakiswa nemwana waMomza, iri kuvakiswa nemashamwari emunhu akanga afirwa nemunin'ina. Batsoro. Driving direct by headwinds. Don't do it tomorrow night. My kids are still bomb. I'm not going to get it. I'm going to mukuru wangu chataura uyu ndiye anozitop striker zvone magonyeti 8 uyu rapa uyu uchachitaura kuti uchadini nemunina wake uyu Asi idrusi ataputsa. hazi mai hazi muri wake waimba aiwa basi zakoba Urukunyepfa, wakacheresa mugero, uchitisa mvura. Akatora mkuru wangu uyu kuti todini nenda iyi. Hai ndiri kuiwaka nemukuru wangu rapo. Anowaka hanyezimba. Ndiye top striker wamamutare. Top striker azvenchokwadi. Agambani une zvako une kambani yefenzi inozi Dasho. Dasho kambani inofenzerawo rudzii. Angotadza ndinochengeta mai ake. Atozviona tichiona izvi. Wakomana ari kuyarupwa hembe iyi. Mai manyi wakutosvika. Ndogadzirisa zvinhu zvinake.